Mhuri yeZimbabwe, Zimbabwean artist and songwriter Winky D asinyatsoratidza kuti aiwa, anodiwa nevanhu, uye ndiye ega asara achimirira vanhu pakuchema kwavo pamatambudziko avari kufesa munyika yeZimbabwe. Aiwa, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Life YTS, pano patinokupa maupdates ese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka ne first time yako, ndokamukana kuti ukupa tichibva wasubscribe, wolike this video pamwe chete nekuturn on the bell icon. Tinombochiona maupdates andinokupa pano paZim News Life YTS, nekuti kuita zvese izvi mahara. Saka mhuri yeZimbabwe, mushure mekuitika chiitiko chakaitika muzuva renezuro pashow yaWinky D, tiri kuona kuti pane munhu auya anonzi Linda Tsvangirai, ndobva aposta paTwitter, ndobva andobva aposta achiti, "Winky D should study the mistakes that led to Thomas Mapfumo's career ending in failure so that he can avoid making the same mistakes." Saka tiri kuona kuti vanhu varatidza kugumbuka nekuda kwepost iyi, nekuti vaona vanhu vabva vamhanya vachinoreply papost iyo vachiti, kwanzi inyika yakaita sei yekungovhundutsirana, vanhu vachitadza kugadzira nyika? You all need to grow up mazano, we are tired of this bullshit. Saka ndo response yaapa. Toona mumwe asvika unobva anobva kuti as the fact that you see Thomas Mapfumo's career failure, I have much to say, but I'm also thinking, how successful is your political career? Haa, vanhu varatidza kuti havasi kufara nepost yakandiwa nauyo anonzi Linda Tsvangirai. Saka rega tiunze kuti mumwe ari kuti kudii. Tiona mumwe asvika anobva kuti, "And the same mistake made by your father, the late Tsvangirai, kunonga nyama muplate yechipangano. He never learned a thing. Dai akaziva. Anyway, Gafa is better than your father." Aiwa, vanhu varatidza kugumbuka kwazvo, nekuti vanyatsoziva kuti ha, Winky D ndiye munhu anonyatsa kutaura chokwadi, asingavandi vandi kana kurova imbwa wakabata mupini. Saka rega tinzwe mumwe apindura achiti kudii. Mumwe ari kuya achiti, "Go to hell. Who are you? Have you studied that led to you failure as a fake politician? Bloody fool." Aiwa, vanhu varatidza kuti kugumbuka chaiko chaiko pamusoro penyaya iyi. Mumwe ari uyewo futi achiti, "Which Mapfumo are you talking about?" Saka patinyatsa kuona kuti aiwa, ha, vanhu vairatidza kugumbuka pamusoro penyaya, ende vanhu varinyatsa kuda Winky D, vanyatsa kuti ha, Winky D anotimira. Saka mhuri yeZimbabwe, ndokamukana ndokupa chikune mucomment section, mutipe maonero enyu pamusoro penyaya iyi. Aiwa, muchilika, kusubscribe pamwe chete nekukomenda. Tosangana muvhidhio redu unoteera, mhuri yeZimbabwe.